Muda kuti ndidii chaizvo chaizvo? Aiwa, ndoda mumbonatso-ndiudza kuti muda kuti ndidii chaizvo chaizvo, muda kuti ndiite sei? Asi handisi kuzamawo here nepandogona napo kurayira? Aiwa, achimbonatso-ndiudza kuti ndodini, ndozvidambura dambura here? Ye aiai, ini ndinotoshupika kutotambura kusvika pekupedzisira. Pese pandinonatsotaura kuti kana ndichitaura ndoda kuti mundinzwe, mundinzwisise, saka hapana, hapana kwazvinenge zvichienda. Handiti hapana anenge achiteerera? Hapana, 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 hapana. Inini soka ai ndatotambura ini, zvandoitwa nevane vanzadzi vangu. Ai, ndatotambura chaiko chaiko, ndikutoshupika. Ameno ndoitanga sei nyaya yachona, ndoitanga sei? Rachiteerera muzukuru, kana wanga usati wasubscribe to this channel, musha wenyu. Ukasasubscribe, ameno toda futi kuti ana asubscribe panapa. Subscribe pamusha penyu panapa. Subscribe, vandudza ndokuisa subscription. Wapedza wobva waisa notification, ndokuti pega pega pandinouploada video you will be notified, handiti? Ndoti ndinotenda mese munoramba muchiona, muchisheya mavhidhiyo nekudana vamwe kuti vauye kumusha. Vamwe havadi kuuya pamusha, havadi, unoshayiwa kuti ndava kusada kurayirwa. Subscribe panapa, right? Chiteerera muzukuru wangu yandauya nayo. Ah, uyu anonzi Mandla uyu, uyu, uyu muzukuru wangu uyu, uyu. Ameno kana ari maramba hwawo achionaka. Aiwa, maramba doro achionaka. Aiwa, zvakatooma. Kana uri mhamba huchimudayoka, aiwa, ngaabva asiya kurega chaiko chaiko. Mubatei mukomana uyu, mubatei mukomana uyu. Ini ndiri kukudzidzisai unhu. KuZimbabwe taka tinozivikanwa kwese sevanhu vane unhu, but onai zvakuita mukomana uyu. Wakurasika, wakumwa mhamba, wosvika paku ameno ame. Mazuva akapera ndiye mukomana futi wekuita kuti vanhu vararana akatarisa paInstagram pa, pa, pa ndiye same. Onai zvaakuita, ndiye akushama manje. Iye ndiye akuda uchizviita manje, ende anozviita uyu. Mukasatomubata, mukasamubata zvine simba chaizvo chaizvo, kumubata zvine simba, anozviita. Tikanyara, tikashayiwa pekutarisa, tikatoshayiwa pekutoinda. Asi zvanei tichitaurawo, hamundinzwire tsitsi here vazukuru? Mukangoteererawo, kungonzwa tsitsi kuti aiwa, sekuru wedu anombozama, hanzvadzi yamai vedu anombozama kutora nguva yake. Ndini ndega apa ndo chinonendinishungurudza futi kuti I'm the only Zimbabwean uncle. Ndini ndega the only Zimbabwean uncle, ndorega futi kuteererwa ye yeah? Asi vakuru mumaofisi ezvematongerwo enyika, vakuru kunyange kupresidential office vanonditeerera sasekuru vavo, ndinoteererwa no. But pwere dzindava kona inini, dzimwe nying'anying'anundira mutsimi nharadada. Hai ai ai, ameno ndotsura sei, ndotsura sei? Nhasi ndatombotega ndipopote sezvandiri kuita izvozvo, but ah, ameno pamwe mashoko acho mamwe anowira panzeve pamabwe here? Nzeve dzimwe dzinenge mabwe chaiwo chaiwo. Ndoita se ndouya nesando here? Ndombouya nesando ndichirova rova nzeve idzodzo here vazukuru? Kana munhu akumwa mhamba, akusvika pakudhakwa zvokukwira patafura sezvakaita mukomana uyu, munotiwo kudii nazvo nevazukuru? Munotiwo kudii nazvo? Ari kushama mukomana uyu, dzichiri right right, dzichakadhonzerana, dzichiri dzakakwana kwana chaizvo chaizvo. Aiwa, ndibatirei mukomana uyu, mubatai mukomana muuye naye kuna sekuru. Aiwa, mubate muuye naye because haa, zvanyanya. Tinonyarira kupi nhai maZimbabwe? Tinonyarira kupi e? Ndopai pekuti kana mozofamba nemi makatsiga, nemi munoteerera sekuru venyu, mune mungonzi ava ndovekushama, ndovekuti vakamwa mhamba vanobvisa hemba, vakamwa mhamba vanosara vari naked ava. Tosvorwa, tosvorwa here nekuda kwemunhu mumwe chete ada kutisvoresa mumwe chete? Aiwa, bodo, haa, bodo, kwete, ndaramba. Batai mukomana muye naye panapa pamusha penyu pano, ndizomutongera padare pano mukomana uyu. Anenge amuona mukomana uyu haadi futi kuuya pamusha, haadi kuuya kumusha panapa. Saka mubatei mumudhonze muuya naye, da kumudhonzera panapa, ndizomutongera padare mese muchiona. Ndo yandangondiuye nayo iri kundirwadza. Meno kana zvikanzwika zvandataura. Sasekuru vevanhu ndatotaura so. Ndobva ndangotiwo murudo nevazukuru vangu, ko ndingadii? Ndoramba ndichitongoti murudo.